Vakomana vazojara baba, vakomana vachimbo chedu chahondo, vakomana kandoendawo nevamwe, vakomana kandoendawo nevamwe, vakomana kahondo iye vakomana vachimborume dzapera, vakomana vachimborume dzapera, vakomana kanzara inouraya, vakomana kadzungu rinouraya, vakomana kachimbo chedu chehondo, vakomana wechimbo chedu chehondo, vakomana kachimbo chedu chehondo, vakomana kahondo inouraya, vakomana vachaminuka ndimambo vachaminuka ndimambo nehanda ndimi mune nharowe, vakomana ndimi mune nharo, vakomana kakuva ndichibayiwa, vakomana oyo Oh my God. Ah, tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. E, ndaisa zvanza. Ndinotenda Mandlovu nekundibatsira. E, tichiti e, makadini, tinokukwazisai nemitupo yenyu mese. Ah, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa Nashe Kutama. Sekuvimbisa kwatakaita kapaya kuti e, nhasi takupai chirongwa chekutorwa kwemapfupa emurwi akafira musango munguva yehondo. Ndochirongwa chatiinacho zvakare. Uyezve zvandanzwa ndezvekuti e, uya takatora tichikuratidzai ihama yeuno atiri kutora zvakare. Zvinorwadza, dzinza rese rinenge ratopera mukati mekuedza kusunungura nyika kuti tiwane rugare. Ndozvaiitika, zvinorwadza. Kubuhlungu balaleli emakhaya, sesiphendukile njalo ngolunye uhlelo njalo lapho esihamba khona sizama ukuthi sithathe amathambo abantu abafayo ngesikhathi sempi. Esikunanzeleleyo ukuthi kulamathambo esawathathayo kulanga elidlulileyo izolo, namhlanje njalo sikhonapha ukubana sithathe njalo amathambo omunye njalo owasishiyayo ngesikhathi sempi. Asinanzelele ukuthi ngukhulu lomzukulu, kulobuhlobo phakathi kwabo bebabili, okuyinto ebuhlungu kakhulu ngoba asingananzelela imuli yonke yaphelela empini, abaseleyo abazwa njani? Konke lokhu kusenziwa ngenxa yokuthi beyenelise ukuthi thina, mina lawe, sithole inkululeko elizweni lethu leZimbabwe. Eh, Mandlovu, munhu haarove. Munhu haarove, Shumba. Ya, zvezve zvekuti unoona, handizivi hangu kuti maZimbabweans takafanana nemaSouth Africans here, vanopisa vanhu nematai, vanhu vachizongonzi zvatopera, atourawa uyo, zvapera, kana kuti zvinoitika zvinoitika muZimbabwe chete? Ah, zvakatosiyana. Kune dzimwe nyika vanongo, especially panguva yeCovid paya paya, vazhinji vaingokandirwa mvura, vamwe vongopisa, maIndia anopisa, asi isusu semaZimbabweans tsika dzedu dzinoramba. Tsika dzedu dzinoramba. Ngakho-ke umuntu siyamthola umuntu kachabalali ahambe kokuphela. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Senguva dzese, musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinotodawo mukombe wemvura. Zvakaitikira panapa titesere, handiti? Zvazvinoita manje ndezvekuti panzvimbo yatasvika saizvozvo izvi, inyaya yekuti mweya wemufi nhaika panzvimbo yaanenge akapedzisira kufira, handiti, anogona kukusvitsai papi ipapo. Ndoda kuti mutipupurire kuti panapa pane here zvamakaona kana kuti zvakaitika panzvimbo yasvika comrade wedu panapa. Pane zviripo zvakaitika, handiti? Zvinova ndizvo zvamakazoita kuti mukwanise kubvisa panzvimbo ipi hino muchindoenda pane imwe nzvimbo, handizvozvo? Saka ndandiri kuti tisingade hedu kupedza nguva, manzwa shona yandataura ndeyekuti pakapedzisira, handitika, comrade paakafira ndopakazorora mweya wake papi ipapo. Tichisimudzira pakuti imimi pamakazo sevillage tichingokutendai nebasa ramakaita, sei ramakaita, tichisimudzira kubva papi ipapo tichienda panzvimbo yokupedzisira, handiti? Asi toda kuti tipedze zvedu nguva, saka panguva inoi ndanga ndiri kuda kuti tisvike panzvimbo. Hongu, ndanga ndichida kuti tisvike panzvimbo kana mapupura semi sabhuku nevamwe vagari venharaunda kuti zveshuwa panapa pamuri kuona panzvimbo inoi ndo pamakatora, handiti? Matenderana nazvo? Ehe. Chokwadi. Pana vana amai vakamira vakatarisa matombo aya, ndopatakatora munhu ipapa tikanomuchengetedza kumusoro uko. Hongu. Ndo chiitiko chakaitika panapa. Tichitsinhirwa nokuti pakanga pari rikanga riri bhesi. Right. Rainzi chii bhesi? Ah, zita rarena handidi. Vanga varipo vasikana vai. Ruchiri bhesi naye. Panotova nehondo yakaitika panzvimbo ino inotozikamwa. Hondo haina kuitika asi kuti munhu akangofunga akangouya kuzofirawo iko kunoku. Naiva. Yeah. Ha tinokutendai sabhuku. Saka takuchiti imimi sabhuku e, mochititungamirira panzvimbo takutaurirai pakaperera mweya wechi wemufi. Makaita henyu basa nebasa guru ramakaita. Tifambe Mazvinzi akavagariwa kuno. Basa ratakaita riye Asi comrade ava vanga vachipupura kuti ndainge ndiri mudhuze murukova ndakazobviswa murukova ndakuda kuyeredzwa nomvura zveshuwa ndipo papa pakanga pachienda nomvura saka kunenge kutaura shuwa kwaita se kwaratidza nekuti patakatora apa takazonomisa kupi kumusoro uko kusingaerere nomvura saka tochikwidza tiende pakanzira ako toratidzana patari sei patakavaisa comrade handizvo inopapa apa Comrade Tafi, tada kuti tiende, nguva dzedu dziri kufamba. Tine vamwe vauya netsoka parefu apa. Hatidi kuti tipedze nguva. Panguva ino ndida kuti pamwe anogona kuvavarira kuzosvika saka ndatoona kuti haana simba. Haana simba. Eh. Asi haana kudya. Haana kumbodya. Haasi kudya. Ko imi madi kutitaurira kuti comrade wedu haasi kudya? Hautoramba kudya. Mabvira kumba. Tese. E, tiudzewo zvamuchiri kutondera zvakaitika kuna comrade. Isu takangonzwa kuti kuno munhu ari kuno kuna Jirichiri muri muvhireji zvikanzi munhu heye akaregererwa anoenda nemvura mvura apa paiyeredza mvura apa zvokuti kutopwa zvokuti vanhu vanga vakuti nofunga munhu iye uye ndiye ari kuita sei ari kuomesa mvura iye nekuti eh, mvura iye ari kutya kuti anoita sei anotakurwa nemvura saka kwakazouya kotakurwa munhu uyu achiti tibvisei tiendekesa kusina mvura. Kusina mvura nokuti apa anotakurwa nemvura. Eh. Ndiri uyu. Igore rapera papaseri pakamboita 2 years vanhu vachizengezana. Patone 2 years 3 years here afuguru. Okay. Vanhu vaitombo vakatombotora kunetsa kuti wapauye kuti Kanogara mvura kakowa aka. Kaka katori kakowa kemhondoro aka. Magadheni yesa Asi kakaoma. Asi kakaoma. Kaive kakowa kemhondoro. Eh, kaichengeta mvura apa yaitombopera mvura murukova imomo. But ipapo kakatanga kuoma. Kana mvura chaiyoyo kuno inogona kunaya kumamisha uko kuno kumunda kuno kwaina. Nemvura ndopakazobviswa kaipa papa panoyerera mvura. Muchimubvisa ndofunga ipapo achibva atsikwa hama dzake. Pane vanhu vanditakura panzvimbo ipo panzvimbo yandandakara vachindiisa pai Paine imwe nzvimbo. Pane imwe nzvimbo. Panga pasingayeredze mvura. Uye zvakanyanya tikuda kuti eh, tichapa mukana sabhuku tozopa mukana vedzinza kuti vaite chivanhu chavo asi tisati taita chivanhu toda kuti tinotenderwa chete kuti vaite chivanhu chavo kana comrade wenyu muchinge mamubvunza imi wedzinza handiti kuti ndiye yaari pano azvipindurire wega kana asiriye tobva taziva kuti asi asiriye ndizvozvoka saka panguva ino tichangobvunza tichangokupai mukana imi veukama kuti mubvunze comrade wenyu akutaurire kuti ndo pandiri papi kana pasiri panapa tobva taenda pacho pachi panenge ari saka inguva yandingodzorera kwamuri vedzinza kana kuti veukama kuti mukwanise kungobvunzana comrade wenyu tozoti sabhuku vaendere mberi vachiita chivanhu chavo nevedzinza vachizoita chivanhu chavo asi pambozikamwa kuti patasvika panapa ndipo here handiti. Baba, ndipo here pamuri? Alright. Mazvinzwa abereki hama nevatowa. Eh, no vari kuona hanzi ndini ndiri pano. Tazvinzwa baba. E, tinotenda naizvozvo tinoda kuti tipe mukana uno kuna vasabhuku venzvimbo ino vatisvitsirewo vaite chivanhu chavo chikaranga chavo pamasango avo ndo vanoziva maitiro avanoita kana vachinge vapedza sabhuku vedzinza moitawo chivanhu chenyu kana muchinge mapedza vedzinza toenda panational anthem tofamba nenguva hanzi tibvise heti varume varume vese bvisa heti comrade takakubvisa murukowa tikakuisa panapa kuti ugone kuchengeteka saka hama neshamwari dzauya kuzokutora kuti uende kumusha sekutaura kwataida kuti udzawo kumusha vauye vakutore zveshuwa vauya wofambawo zvakanaka kana uchizoenda munzira mako aiwa naiwayo tatenda totenda mashoko asabhuku iye zvino veukama takukupai mukana wekuti muite chivanhu chenyu mutaure zvamunotaurawo pachivanhu chenyu tifambe nenguva Eh, teteguru ndauya muno musha madambasa ndomakapararira munin'ina wangu sabhuku dambasa ndiye akachengetedza munin'ina wangu ari mwanga ari muhwizi saka akamisa pakanaka saka tati tiuye kumutora auye muno musha nhasi toenda teteguru sekuru tauya kutora munin'ina wangu mkwengure ini ndiri kutaura ndiri gowa nyika nyika yaramba baba ndaya kutora munin'ina wangu mkwengure mwana wenyu kuti ndiende naye kumusha ndiende kumuita chivanhu chorudzi wake tapedza Alright, ndotenda nemashoko iwayo. Ndichakumbira tese tisimuke tichase kumabvazuva. Varume takabvisa heti saizvozvo toimba national anthem yedu. Mabvazuva ndekupi zve? Uku. Wakaindikira vari ku. Right. Sumuka kutaure vabereki. Moyo wangu Wadzidza kufira Zimbabwe, moyo wangu wadzidza kufira Zimbabwe, kuzadzisa basa randakasiwa, kuzadzisa basa randakasiwa. Mumakomo nemunzizi tichararamo, mumakomo nemunzizi tichararamo, dzamara pfumo rangu ramutsa Zimbabwe, dzamara pfumo rangu ramutsa Zimbabwe, rufu rwangu ruchava rweZimbabwe, rufu rwangu ruchava rweZimbabwe, yuwi yuwi vakoma vapera, yuwi yuwi hama dzapera. Right, pamusoro comrade. Tauya kokutora ndofunga patikakuisa panapa chikuchengetedza chiti chazodzoka kokutora. Saka nhasi vabereki vako vauya kuzokutora patikakubvisa murukova muye maukanga uri. Sati ufambe zvakanaka uende nevabereki vako kosvika wosvika kumusha chii chirega woshungurudza mwana wangu. Chikurudzira vavo vamwe vakasara mumasango kuti mumutsane imomo mutorane sezvo matorwawo kuti muende kogara pakanaka. Chirega kuita shungu comrade. Vabereki vese vauya nehama neshamwari dzese dziri pano ndofunga dzauya madzisabhuku vari kutendwa chaizvo nokuchengeta kwaakaita nomadzisahwira vakatorawo munhu kuti vamuchengetedze pano. Saka zuva ranhasi waakuti iwe chienda kumba comrade mwoyo wako wakasungunuka uchosvikawo zvakanaka sokutohwawo kwakaita abi yako pari nhasi. Tatenda. Tinotenda patakuchienda zvino I think basa richiitwa Alright, tinenge tichingobatsirana. Amai vemunhu kana kuti amai vacomrade varipo handiti? Svika wenyu padhuze muone basa rakazoitwa nevagari vemuvillage. Anoita chivanhu kangani? Chaukuona ane chivanhu chaunoita. Kuona. Amai musacheme. Tiite zvinhu zvinhu zvedu nenguva vabereki. Handiti. Uyai muonewo basa rakaitwa nemasabhuku. Dai mutori vamwe izvozvizvi makatopa masabhuku ekunoku mombe because vakakuitai basa raka. Amai chiregai kuchema. Apa pando musha wanga wakachengetedzwa mwana wenyu kubva murwizi nenyaya yekuti vanga vachiita zvavanga vachiita murwizi vakaona mapfupa emwana wenyu. Saka ndovaona kuti nekuda kwekuti rukova mvura inotakura, saka ndo pavakazounza pano pamusha wamuri kuona nhasi tiri panapa. Ndichangokubatsirai kutenda samai, ndinoda kungotenda vagarisani venzvimbo ino nebasa ramakaita sei ramakaita. Ndatenda hangu amai, regai kuwanza shungu. Makaita henyu vagari vemuno, makandichengetera mwana wangu. Musacheme mimimi muri nani, vanotendwa musavatenda. Handiti musacheme muri nani, makaona isu dzedu hadzisati dzabuda ba kubva musango imomo, izvi zvikatova nani. Zvaita ka izvi. Saka tiri kuti mamwe acho aisa ari kuona hamusi mega munobvisa ba. Asataona rizi rakakura kudai. Rizi rakaza nakamba. Kana 5. Regai ndimbe chimbo chababa chavanoda. Ona Zimbabwe amaiwe, neropa amaiwe, Zimbabwe. amai, neropa maiwe, tora Zimbabwe yoye, tora neropa maiwe, tora Zimbabwe amai, tora neropa maiwe, tora Zimbabwe ropa, tora neropa maiwe, tora Zimbabwe ropa, tora neropa maiwe, tora Zimbabwe yoye. Enda, inini zita rangu ndinonzi Govanyika Boyiwa. Munin'ina wangu akaenda kuhondo 73 muna November. Zita rake achinzi Mukwengure. E, aenda kuhondo akasiya mumusha amikisita mwana mukomana mukadzi iyeyo sake pese apa tanga tisingazive kwanga ari munin'ina wangu ndaitambudzika kuti ari kupi ko seiko vamwe vari kuuya iye asingauyi saka tikazoona chakatanga muzukuru wangu Kazuva ndiye akatanga kusvika kanzi asekuru ndauya nomunin'ina wenyu uyo akamira ndamusiya pamumanga apo ndikati mwana iwe unopenga iwe kanzi ari kuuya manje manje ndikati mwana iwe unopenga iwe uri kupenga iwe wauya naye ee allright tichazviona kusvikira tagara nomazuva mashomanana Kuseni seni ndobva ndabudawo zvangu kunze ndiri kutekaira ndimuone munin'ina wanga asvika. Tisvikawo mukanya ndobva agara ndobva aombera. Aombera kudaro ini ndobva ndauya ndikatanga kutondera shoko romuzukuru wangu Kazuva ndikati naiwa ndiyei chete handisi kuda kumubvunzira pano panze regai tiende mumba ndobva ndamubata uroko iye akabvuma tate tasvika paya akataura akati mukoma ndini ndauya ndauya ndiwe yani kanzi ndini mukwengure iwe mukwengure he ko baba wako kanzi babo iyo wo he ah zvakanaka ko amai vako ndiani zvikanzi ndimhiri handina chandikazotaura kokuti nditaure nosaizi yake ko amai vako ndokupi kanzi kwachitsato amai yangu mwana wakashamba ah. Munin'ina wanga auya. Alright togara. Ko zvino munin'ina uri kupi? Kwauri iwewe munin'ina ndiri kuda kuziva nokuti ndatambudzika. Zvikanzi ndiri kwaDambaza. Asi ndaakuda kuenda nomvura. Ndikirimidzirei. Oh, akomana ndimi muchiro mungawane zvokuti mubate bate muno masimba. Toita sei? Atunzura kushe homuno, atunzura kushe homuno kusvika tasvika pano pari nhasi. Kusvika tasvika komuona munin'ina wangu pano. Ndo maitire azvakaita. Munin'ina wangu akaenda kuhondo haana kudzidza. Munin'ina wangu akanditaurira zvikanzi mukoma ndakatrainwa kuTanzania. Ndokwandikatrainiwa ndikayambuka Zambezi kusvika pari nhasi. Asi ndauya ndikuda kuti muende konditorawo mundiite worudzi hwedu. Ndikati aiwa munin'ina tichaedza nopatinogona. Kusvikira nhasi taedza nopatinogona. Taidaro ndiri kubva ndatenda handina kwandichaenda. Ndiri kutenda vaDambaza vakabvisa munin'ina wangu murukova vachimisa pano patiri. Rambai muno mwoyo iwoyo kana mukaona kunenge kuno mapfupa yamwe endai taurirai adambaza vagone kuchengetedza. Ndaona munin'ina wangu akaitwa zvakanaka akatoiswa fuko Vashoma vakadaro. Ndatenda nofuko ravakaita vaDambaza kutengera munin'ina wangu fuko nyowani. Saka ndiri kukutendai vasabhuku vaDambaza nonharaunda wanzvimbo ino yese vakabatsidza asabhuku vaDambaza. Inini aDambaza Ndinonzi Govanyika Boiwa Chitsungo. Ndinogara mubhuku makamuseta muvhireji kwaGumbeze. Ndokwandinogara. Zvokuti dei panga zvichinzi zvinogona nomusi watinochengetedza munin'ina wangu maifanirwa kunge muripowo. Padambaza ndozvandiri kugona kuti nditaure muchiona machengetedzero yacho yatiri kuita taakutoti ihama yenyu nokuti makamuchengetedza ndimi ndatenda vadambaza ndatenda vadambaza ndatenda vadambaza handina zvimwe zvandinotaura ndafara zvakanyanya nokuti zuva ranhasi ndawana munin'ina wangu chigumbulo changa ndinacho chasununguka nhasi ndiende komuita zvorudzi hwake ndatenda zvangu vadambaza Tinotenda maita basa. Eh, musati mabva ndaida kuti mutiudze kuti mumhuri menyu makanga mabarwa muri vangani? Zvakanaka. Eh, mumba diki yakaita vakomana vaviri, mumba huru yakaita vakomana umwe chete. Ndobva taita vakomana vatatu. Ndikutendawo nezvaitika pano kutora hanzvadzi yangu ichiuya kuti tigone kuenda naye kumusha kwedu kwatabarwa ndinozvikudza chaizvo asi chokuita chaicho handikwanise kukwanisa kana kutaura ndiri kuhakira ndinokurudzira vokwadambaza zvavakaita ngazvikudzwe namwari nokuti nanhasi ndagona kuziva pano hanzvadzi yangu akasiirawo inini zvinhu zvichindinetsa kuti hanzvadzi yangu handisina kana kundoona kana kuita sei saka nhasi makorokoto ndamuona dena ndabvumirwa ndaimbo chimbo chimwe chete chochimurenga ndobuda zvangu pamusoro Imba zvenyu tete. Munyika yedu yeZimbabwe ndimo matakazvarirwa, vana mai nababa ndimo mari. Tinoda Zimbabwe neupfumi wayo hwose, simuka Zimbabwe. Munyika yedu yeZimbabwe ndimo matakazvarirwa, Vana mai nababa ndimo mavari, tinoda Zimbabwe neupfumi hwayo hwose, simuka Zimbabwe. Zimbabwe. Tinoda nyika Zimbabwe, tinoda rusununguko Zimbabwe, tinoda nyika zuva rayo rasvika. Zvaireva vanehanda zvaitika Hondo. Zvaireva sekuru zvauyawo Hondo. Nyika yedu yatorwa navaeni zuva rayo. Ko chakaitika uyezve kuzosvika mukwanise kubvisa mutumbi muchiisa kunoku? Ini ndinonzi Sabhuku Dambaza. Chiitiko chakaitika panharaunda ino yeJirichiri ndopaiva nechisipiti chainwisa vanhu mombe. Saka nokuda kwemombe dzaifamba dzichidarika nopaakafusirwa kusvikira aakuoneka mabondo ake. Ndopakafamba mumwe mukomana womuno muvillage maDambaza ndokuti ah zviiko zviri tiri kuona apa izvi huyai tose tione tikabva tanyatsoona kuti ah uyu munhu ari apa uyu todini ndofunga takasheedzerawo mamwe mavhireji akatikomberedza varume taona chiitiko chinoratidza kuti pano mwana akarara pano todii naye ndokubva tarangana tose takati aiwa mwana uyu anoda kuchengetedzwa ko tingazive sei kumusha kwake zvikachidzi aiwa tikamuchengetedza anosvikira ano pakuzoziva kupi kumusha kwake kutaura kumusha kwake zveshuwa takaungana ndokubva tamutora tamutora ndokuya ndokumuchengetedza panapa asi mashoko edu aitaura tichingoti wona kati akutora iye zvino chasara kuti utorwe nehama dzako Chienda kuhama dzako ona wakutandazika kudii kudii kusvikira nokuona kwatazoita nhasi kureva kuti akanzwa zvataitaura tichimuchengetedza ndoo mashandiro atakaita basa riri pano nokuzokuonaiwo mese muchiuya aiwa zvabva zvatifadza kana kuti haa mumwoyo medu zvatifadza zvokuti nokuti tainge tichingoti ah, mwana uyo achikachengeteka here apa mwana uyo achikachengeteka here apa kureva kuti Zveshuwa nokumuburitsa kwamamita Haa taona kuti mwana anga akachengeteka. Tinotenda. E, pane zvandangoti nzwei kuti hanzi dziva iri paanga paine mutumbi rinoera ndizvo? E, e, panoera panonzi pana jirichiri paiva nechisipiti chaibuda mvura ipapapa. Zvino zvaya kungoperawo zvayo. Oho. Sei ndabvunza kudaro? Ndandichifungidza kuti kuda pamwe zvakagona kuti kuoma kwemvura zvaikonzerwa nemapfupa anga asiri kubviswa. Right, pfungwa dzakambosvika kwese ikoko kuti ano otherwise pamwe mwana watiri kuchengeta ari panze uyu imwe nguva ndeangakonese kudzimisa mvura nekuti hatina kumitira chivanhu chake. Inini ndinonzi Comrade Kerebu, ndo zita rangu remusango iroro. Ndiri mwana wekwaBveke kunonzi kwaKwainona kana kuti kwakaindikira. Iri basa ramuri kuona iri ibasa rinotirwadza. Panguva yatakabuda mumusha tichienda musango, ah, taizviona kunge zvinonakidza asi takazozviona kuti ah, iyi nyaya iyi yatova nyaya hombe. Tasvika kwatakadzidziswa chinonzi hondo. Ah, tadzoka munyika yedu inoyi takashingirira zvichirwadza tichigara nenzara mvura ichitinaya inda matekenya zvese zvichititambudza asi taivavarira chete kuti nyika igare zvakanaka ropa rakayerera hondo dzatakarwa hatigone kudzitsanangura pano rinovira saka iyoyo nyaya iyi tiri kungoshuwira chete kuti tiri musango takanga tiine chisungo chokuti kana hondo yarwadza kana hondo mumwe wangu apfuriwa aingokanda pfuti Odedzera kuti comrade pamberi nehondo. Ini ndoti chisara pano kana zvatambanuka ndichauya ndokutora. Saka ndokuona tichitambudzika kutora vabi edu kudai. Tatenderera nyika ino yese varimo. KwaMutoko, kupi, Chipinge, kupi kwese variko. Saka kurudziro yangu iri kuti vabereki ikokuye kutibatsira kwamaitita tiri musango kuye tichiuya tichiti vana venyu taane nzara nanhasi tichine nzara pamationa musatisiye Imi hama dzedu musatsirike mweya yedu kuti iuyewo kumba. Tine shungu nokuti tese tiuyewo kumba. Izvozvo zvingatonhodze nyama yedu kana kuti zvingatonhodze mweya yedu pakutambudzika. Ah, shungu dzandinadzo dzikawanda ndingataurise ndikakupedzerai nguva nokuti zvekutaura ndinazvo zvakawanda. Ndanga ndiine mubvunzo mumwe chete. Ndibvunzei. E, kuti kune varwi vese vehondo vari musango vamwe vasati vakwanisa kunge vachizikanwa pavari e, sematauro amaita tingati dzimwe nguva ihama dzavo dzinenge dzichitoshandisa mushonga kuti vasadzoke here? Izvozvo ndochokwadi chaicho chaicho nokuti zvazvinoita ndozvekuti tichibuda kuenda musango vamwe vabereki vaisada Vamwe vabereki nenyaya yokuti vanenge vakabata bata zvavakabata vaitoemberera kuti kana waenda endera futi saka vanogona nanhasi kusatoda kuti vadzoke. Vamwe vabereki vedu chaivoko akauya vari kutoramba kutouya kuti ndauya ndini nhengini vari kutoramba kutoti inini ndiri pano nhasi ko hamusi kundiziva here inga ndimi angana imi asi vari kuramba vamwe vari kuti tiri zvikwambu vamwe vari kutiti mushonga asi anenge atori mwana wakutoziva kuti mwana haapo pano akaenda musango saka munofungidzira kuti kana ndichinge ndauya Kana muchinditi ndiri chikwambo ndingazive here kuti baba pandakaenda inga ndakasiya ndakutii zvakati asi vanenge vachitoramba kuratidza kuti nemishonga yavo yavakasara vachibata kuno vanenge vasingatoda kutoti vana vavo tidzokewo kumba. Ndonzi Comrade Mpandeni ndiri exhuma muForeign Heroes Trust of Zimbabwe. E, tisu tinoita basa ramuri kuona rese iri riri kuunganirwa nevanhu rokufamba nyika yese yeZimbabwe nekunze kwenyika tinoenda tichindotora e, vese vakafira nyika yeZimbabwe. So chandoda kutaura ndechekuti e, panzvimbo ino yatiri ino yekwaDambaza nebasa ramakaita ndoda kungokutendai e, ndoda kungotendawo zvakare vatinawo nhasi varipo papurogiramu iyi yokuti muzokwanisa kubudawo muchionekwa pamapurogiramu akafanana naiwaya ndoda kungovatenda vemedia vatinawo panapa ndoda kungotendawo zvakare e, imo mukati medu patinofamba hatingofambi tiri tega veforeign news trust of zimbabwe tinofamba nevemutemo vanenge vachitichengetedza e, tinavo mukati medu vatisingagone kuti tikuintroducei asi ingozivai kuti tinenge tiinavo vemutemo mapurisa vese vanongonzi vemutemo tee tiinavo and varipo saka ndoda kungovatenda e, isu seforeign health trust of zimbabwe basa redu ndere kuti vose vakafira nyaya yerusununguko vakaenda musango vasina kudzoka kana mweya ichinge yabata kumadzinza kana kumhuri Vakauya neofisi yeForeign Health Trust of Zimbabwe isu tovabatsira tichitungamirirwa nemweya wavo sezvamaona zvaitika pamaexhumations mairi ataita nhasi kuti tanga tichitungamirirwa nemweya upi wedzinza handiti tichindosvika panzvimbo e, tichibatsirana saka Izvozvo izvo ndoda kungozvitenda pamusoro pebasa irori. Basa iri tinotungamirirwa navaChinyani va ndofunga vasara kumotikari nekuda kwedistance yedu plus gumbo ravo novarwadza asi ndo chief eh, national chief exhumer vaChinyani ndovanotitungamirira tose pabasa irori. Tine vanga vari kutaura panapa vabva mukutaura panapa tinovati maspectors. Kana tichiti maspectors tiri kutaura e, vane homwe e, homwe dzaisvikirwa kana kuti panosvikira mweya wemufi ipapo ndo patinoti spector saka anga ari kutaura panapa wandakatsika tsoka dzake panapa ndispector e, ndo vanosvikirwa its either kuti vamwe vacho havasati vandotorwa asi panongosvikira e, mweya ipapo ndovatiri kuti maspectors maspectors panapa tine mukuru wavo aripo comrade tafi e, vari kurwadziwa nemazino ne, ne zvavo asi ndo vatinoti chief spector kana tichiti chief spector ndo mukuru vevanhu vese ava macomrades amuri kuona aya ava kungoti nguva yedu ndopfupi vese matibatsira paprogramu iyi veukama ndinoti Kana mumamisha menyu muchinge muchinge muchiitika zvakasiyana siyana, kana mweya uchinge wapotera, imi muchitoziva kuti kune hama yedu yakaenda musango isina kudzoka, kana paanopotera ipapo, regai kuti chikwambo, regai kuti handitika, regai kuti dhimoni. Kana kumachurches tine maporofita, tine vanokwanisa kuti vanobatsira. Vamwe vacho pamunokuenda nemweya uyu kumaporofita ikoko munobva matonzi no, hai dhimoni, mweya wakaipa, handiti? Asi munhu ada kudzoka, chikonzero ndechekuti pane chisungo chakaitika munguva dzehondo kuti vakomana, inini kana ndichinge ndafa, endai zvenyu mberi nehondo, asi muzodzoka monditora ndinovigwa patsva. Takatarisa muBhaibheri zvirimo izvozvo. Josefa akafira munyika yeIjipita, asi akubva munyika yeIjipita pane paanotaura achiti vakomana nevasikana, inini ndoda kuti muzonondiviga munyika yedu muKenani, handiti mutakure mapfupa angu. Saka basa reForeign News Trust of Zimbabwe nderekutakura mapfupa kubva wherever kwaanenge ari tichindoti achengetedzwe zvakanaka tichitungamirirwa nevemutemo tichitungamirirwa nehurumende iri kuita sei. Tingadawo kubvunza kuti hapana here pamakambosangana nekesi yekuti matora mapfupa asiriwo kubva pese pamakatanga kushanda setrust seorganization yenyu? Ah, kesi iyoyo hatisati tasangana nayo asi sekutaura kwakaita mutauri panapa kuti pane imwe nguva yekuti mumadzinza vanhu vanenge vasiri kuwirirana kune vamwe vanenge vaine vachidhonzera kwavo vachiti no nokuromba kwavo handitika vanogona kungotaurirana pachezvavo handi mubata pane nyaya vanogona kutaurirana pachezvavo kuti nokuda kwokunetsana kwani kwavo nokuti isusu hapana patinozoti tatora mapfupa asiriwo nenyaya yekuti anotitungamirira ndiye wemudzinza ari kutisvitsa panzvimbo ipi iyoyo sezvamangoona zvaitika nhasi. Hapana zvimwe zvamunoenda kuzoita like an extra mile kuzotora mapfupa kuita maDNA chichi kana kuti ne muchitongovimba nekuti atungamirira ari kuenda chaipo chaipo. MaDNA anogona kuzongoitwa chete ndokunge nharo dziya dziya dzanga dziri kuitika mufamily dzazosvika panguva yekuti dzaakuda kuti vemutemo vaite sei vapindire asi kana dzikangoperera ikoko vatenderana hatizosvika kwese kumaDNA nekuda kwokuti chinoitika ndechekuti munhu wekwavo ndiye anenge apoterwa isusu kuofisi kwedu hatitogari takamirira kuti vanhu e, nokupoterwa kwenyu huyai asi kuti munhu kana abva kudzinza kwake handiti vabva kudzinza kwako mufamily vanouya kuofisi vauya kuofisi isu takuchibatsirana nemweya upi uyu neveukama kuti tivaperekedze chedu seofisi kuvaperekedza kuti tito Ndiri wa 74 ndiri mwana waGowanyika Boyiwa baba vatungamirira vanhu vakasiya amai vangu vane nhumbu koya amai vakasiya vamitisa vakasiya vane nhumbu tese takaberekwa 74 tese ndofunga ini ndakasiyana namukoma iwo nomwedzi mukoma wakuru nemwedzi mukoma wakuru nemwedzi Inini zera rangu ndichindishupika iboiwa mukoma achindisoja uboiwa mamire yatikaita. Zvamungade kutaura pamusoro pababa venyu vatafukunura zuva ranhasi? Ndikumbirawo kuti ndafara nekuda kwokuti ndaona baba vangu vanga ndisingazive ndakangonzwa nekuti inini ndakasiyiwawo ndiri nhumbu saka ndazofara nhasi kuti ndawana baba vani vangu. Saka ndiri kutofara zvisingaite nekuti nguva yese ndanga ndichivatsvaga neshungu ndichivashaya. Asi pavakazotanga kubata mweya uchitaura kuti ndiri pakati ndakatanga kunzwa kufara but nhasi ndopandazofarisisa nekuti miri wababa vangu ndawaona. Aiwa, tinotenda. Eh, kwadambaza ndi mwana wemadambaza imomo kwamupambo saka isisu nguva yehondo iyeye wakauya macomrades wakataura kuti tauya tine mumwe wedu akuda chikafu saka ndobva tanzi bikai poriji ndobva tabika poriji riya ndobva taenda naro takabva taenda naro kubhesi kwacho ikoko kuriko kwaakafira saka tasvika ikokoko ndobva tanzi isai apa pane hembe dzikuda kuwachiwa ndobva tapiwa hembe dzedu ndobva tatowacha dzanga dzakazara neropa saka wakatora poriji riya ndobva waenda naro kwaanga ari saka waenda naro kwaanga ari kuye kuye hatina kuzoona isu takanzi aiwa imi hamufanirwe kusvika kusaidi kwaanga ari ipererai kunoku kunze kunoku wakabva wangomupa chikafu wakabva wazodzoka wakati aiwa isisu taenda hatichadzoka zve kupi kunzvimbo ikokuyo zvaperera pano ndobva watoenda saka ndo zvokuti makanga matoziva kuti munhu yafa ah, isisu kuziva tatisina kuti hawana kumbotiudza kuti afa ivo vakangotiudza kuti isisu takutodi takuenda hatichadzoka futi kunoku mm -hmm. Mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi. Eh, kune vakashaya munguva yehondo toti zororai murugare, uyezve semanzwiro amaita eh, budai kuhama dzenyu mukwanise kubviswa musango. Liqiniso balaleli emakhaya kulabo abalahlekelwayo asilusizi akuma-comrades siyakhuthaza ukuthi lapho elikhona ziveze nini kuzihlobo zenu ukwenzela ukuthi abahambela indaba zangikhona bayenelise ukubuya bezolithatha linga qhubeka lithule ukuthi silithole ukuthi belithole kuyabe kunzima kodwa lingaziveza kuyaba lula. Uyezve ka hondo iyi hongu mumaguta yairwiwa asi mamboonawo here kuti mafambiro ataita e, ndofunga ndikagara nzvimbo yakadai so nedumbu rinopera kuti gwa rinopera kuti gwa musango matiri musango matiri ene tikatanga kufunga kuti tichasvika sei kwatasiya dzimotokari unonzwa kurwadza makumbo anototanga kudedera seni vanhu vaigara musango vanhu vaigara vachibata basa vari musango Ah, ichokwadi kulusizi balaleli emakhaya singakhangela lapho esikhona sisegangeni okutshengisela ukuthi impi ayilwelwanga endaweni ezazimnandi kodwa babesegangeni abesebenza nzima ukuthi mina lawe asithole uzibuse. Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Njengansuku zonke siyalikhuthaza-ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu eDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Sorry. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga.